Nick Mangwana ayo munomuziva ndiye mukomana weinformation in publicity. Ari kuuya panapa pamahandles ake achiuya amene kuti ari kusvotesa vagari vemuzimbabwe here noda kwokuti abva auya akaposta nezvesadc secretariat amene kuti ari kuda kushaina kune vagari vemuzimbabwe vari kuti Idi Mnangagwa asawana that post. Saka namashoko abuditswa naNick Mangwana kuti subscribe like utina on the bell icon kuti anoenda pahandle peSADC onotora the responsibility of the SADC secretariat ayo muarm yeSADC. Saka kuti anoya panapa obva posta picture racho obva nyora achiti Southern African Development Community SADC. Secretariat is the principal executive institution of SADC, responsible for strategic planning, coordination, and management of SADC programs. Nobva auya katekata at hashtag SADC Summit 2024. Ndo zvauya akataura Nick Mangwana akauya akaposta nezveSADC secretariat. Hatisi kuziva kuti azviposterei asi sekufunga kuri tesoza kuti aiwa Nick Mangwana anenge ari proud of Idi Mnangagwa achimcongratulate achiti aiwa SADC yakuzoya izo inaugurata Idi Mnangagwa pausecretariat hwake. Kunyange vanhu vari kuramba chipotise mafungiro enyu muri kudii pamusoro awa pepride yaNick Mangwana. Pinda mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Subscribe, like, on the bell icon.